National FM, the whole nation on one station. Muri Zimbabwe paka mbire. Chekumbire chiri kuti kudini. Muri Zimbabwe ndiri pakutaura nejinda ramambo nemashoko achibva kuna mambo achiti zvakadai zvinotinyadzisa mukati mekugara kwenzvimbo seutungamiriri hatizviregere zvichiendera mberi seutungamiriri mabasa asina kunaka hatichengetedzi right nekuti tiri vanhu utungamiriri kuvatungamiriri ndokunofanira kuti kutange kuoneka kuti izvo tine hunhu hwakakwana. Nyaya iripo yamira yakadai ono, kune mukadzi akafungirwa kuti izvo ane munhu waari kudanana naye ari mukwasha. Sevatungamiriri mukati menzvimbo ndokuitsvaga nyaya iyi. Vatsvaga nyaya iyi ndio kuenda kunotarisana nemurandakadzi anova ndiye ari kunzi ari kudanana nemukwasha, ende vaine fungidziro yekuti kuri kutofungidzira kuti kunzi kutori nevana pakati pemukadzi uyu nemukwasha wake. Wow. Paukama Sabhuku headman nemupurisa wamambo vakabva vashivedza mukadzi uyu ari manheru, asi shoko rinoti usiku tisingazivi kuti pakashivedzwa mukadzi uyu kwa Sabhuku naheadman nemupurisa waheadman murume womukadzi uyu anga ari kopi, nekuti amai avo vatori nemudzimai wavo nemurume wavo, kunyangwe vachinzi vane chikomba chavari kuita nacho vana, asi mashoko anoti vane murume wavo. Mai vachibva vaenda kwavakashedzwa kukomba kwa Sabhuku, zvikanzi dare riri pano mashoko atinawo amuri kuita ekuti imimi muri kudanana nemukwasha makuna hazvitenderwi. Kusvibisa nzvimbo muri kusvibisa nzvimbo yangu. Saka nyaya iri pano Sabhuku varipo kutara, inini saheadman ndiripo kutara, zvatiri pano mpurisa uyu aripo pano, kuti nyaya iyi ifambe zvakanaka. Daniel Shiwiri Benefo wakachiwemba communication. Hati Daniel Shiwiri Benefo wakachiwemba communication. Iri tia tatata tikutukana Hati saka ndite sei secret right. Inzwa muri yeZimbabwe mashoko anoti mudzimai akuzoendesa nyaya kwake, azoendesa kuti igosvika nhasi igove kwamambo, kusvika nditori nejinda ramambo richishivedzera kuti tatoendesa samoni rokusunga headman Sabhuku nemupurisa wake. Hey. Amai vaine mashoko ekuti iwo amai vakabva vanzi izvo naheadman, inzwai amai, nyaya yenyu kuti ifambe zvakanaka isecret. Okay, zvairi secret kuti titonge zvakanaka, sarudzai pa vanhu vatinavo panapa, inini headman Sabhuku nemupurisa wangu, kuti munodani. Munodani? Zvikanzi wow, amai vaya chavakakwanisa kuzoita vari pamba paSabhuku kupiwa imba nemupurisa arapa, ndokubva vaenda mumba. Daniel hati nyaya yendiri kutaura iyi ndichibvunza utungamiriri hwepamusoro, makasununguka vanoti takasununguka nekuti tisi kutonga nyaya kubva kumupurisa wamambo kwashi kwasho kuno vantu wakazoendeswa nyaya kuti tiri kunyara. Chiro makati idudzire tega tinotaura tega kuti zvaitika hazvifatsi. Pose pari kuitika nyaya iyi muridzi wemukadzi haasi kuziva kuti mukadzi ari kupi, uyezve muridzi wemukadzi haasi kutoziva kuti mukadzi wake ari kupomera kunzi anodanana nemukwasha. Saka ndiani akanoripota nyaya iyi? So Sabhuku nevamwe ava vakaenda nenyaya yekunzwa makunga right ndokuenda kune munhu uyu. Zvadaro paya mupurisa ndokupinda mumba naamai ava, asi mupurisa ndiye akasarudzwa namai ava. Ndifunga ndo pakamwenda sarudzwa kuti ndiye akareruka wechidiki, ndobva apinda mumba amai ava. Ndikuda kuzama kutaura shona inoita kuti ambuya nemukwasha mwana naamai pamakagara ipapo mupedze semega kuti shoko randiri kutaura rinosvika papi. Indefenyuro yevanhu. Yes. Mupurisa apinda mumba pamba paSabhuku paya. Sabhuku zvaisaita kuti vapinde mumba umu nekuti ndo pamba pawo. Okay, chero dai vakasarudzwa zvaisabuda, ndobva apinda nemupurisa. Mupurisa apinda mumba nemukadzi uyu oda kuita bonde naamai ava. Amai vanoti ndakaramba, chaakakwanisa kuita chete kundibata mutezo, asi kuita bonde neni ndakaramba. Anokwanisa kuzara bonde, ndokubva nyaya iyi vabuda mumba. Mukadzi achibuda umu akazoenda kuwomen affairs ndokunoripota nyaya yake, ndobvapo ndobvaenda kwa DA ndokunoripota nyaya yake, ndokuenda kwa chief ndokunoripota nyaya yake. Kutaura kuni kwatiri kuita
mambo vachibva vatumira summon kuna headman Sabhuku nemupurisa wacho. Musi wa 9 vanhu vari kupinda mukota. 9 July mamambo. musi weSunday. Right. So ndichitaura navo yose vatungamiri vanoti iwo hatizivi nesi tinoshorwa nokuti panogadzwa vanhu ava seutungamiri semadzimambo tinodaro kuti vemuzogadza vamwe. Isuwo panoita vamwe vedu zvakadai so tinosara papi nevanhu vatinotungamirira. Yes. Baba Isabel, kana mhosva isina kunoripotwa, kana pane munhu anenge asina kuenda kunoripota, headman vanzwa ari mahunga. Yes. Vanotumira here samoni kushedza munhu uya ane mashoko ari kubuda asina kuripotera. Apa panatutumirwa samoni pakatovingwa munhu ndokutorwa ndokuenda naye kumba kwaSabhuku. Ndo mashoma vetongera nyaya iyi kwaSabhuku ikoko ndoko akasarudzirwa mukadzi ndokutopiwa bedroom kusvika azoramba ega asi akabatwa. Saka mudzimai uyu paakasarudza kuti inini pamuri 3 apa ndiri kuda kamupurisa handiti ndipo wakapiwa imba. Mupurisa akatomanikidza akatobunyikidza mudzimai asi amai vanoti vakaramba. Aya mashoko esaya takuchimatora kubva kwashe mujinda rake kuiri nyaya yekuzoripotwa. So zvatamirira ndezvekudizvo ava zvavai vasungwa pavachapindawo vachinzi izvo mashoko amuri kupomerwa akadai vamai vachitaura tichazonzwa mashoko anobva kwavari vachati chii. 0713 938 538 0713 938 538 machinzwa chiri kubva kakumbire Mashonaland Central Province munoti kudi